mukomana anodzopo chiono anozovhura umbe manje. Noda kuti pane mashoko aiwa anopindura aiwa anopostiwa naNick Mangwana ataura nemutungamiri wenyika. Vanhu vachitambisa kuti courage dzekupindura izvi anodziwana kupi. Sambinda mashoko anotaura kuti bo subscribe like or turn on the bell icon. Nick Mangwana anoposta picture yemutungamiri wenyika onyora achiti presently there are concerted efforts to reverse the gains of our protracted liberation struggle. These attacks take many forms, including peddling falsehoods about our country. Panapa Nick Mangwana anotaura mashoko kuti aiwa Idi Mnangagwa vakaisa independence munyika yeZimbabwe norusununguko. Hopo chikono reply to that post atanga aposta picture ramuri kuona aiwa pregnant woman akasenga umbara chinduso chipatara obva anyora achiti there is no one who has reversed the gains of the liberation struggle more than crooked Emerson. He steals money meant for pregnant mothers, resulting in 2.5 deaths a year among women giving birth. The impact of this crisis is not only devastating for the families affected, but also has a significant economic impact, with the United Nations estimating that at least 1.23% of Zimbabwe's GDP is lost annually due to maternal complications. Mashoko anopindika pana Hope tiona achiti aiwa vana havasi kumboopposa independence yamakaisa, but government yenyu vana Nick Mangwana ndiri kudzosa vanhu masoro. Noda kuti muri kuluta zvakapruvwa naOrder General. Magovernments enyu nemaministry enyu ndo vari kuluta. Mari kufanira ngaishandisiwa for these vakadzi ava vanenge vaida kugive birth. Noda kuti vari kufa, vana vari kufa nekuda kwekushayiwa kwezvikwanisiro. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemarespondero ake. Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.